Hello, people. GCC guys, how are you? What boy? Hey, people. Hmm. Okay. GCC guys, listen to the interesting topic, guys. Wow, kuti. Ne. Hey, we say lockdown, we say Friday. You. Nasi ndonyesesa link ndimbonzwa kuti chii chiri kuitika kumamana uku guys. Very interesting topic. Alright, let me just add this here. Iri kuya link yachona. Oh, and okay, what happened? What happened, guys? Why is it like an edit? Kulingi rangu riri kurambwa kusenda. One, yay, raita. Ndari kuona mafirimu nemabrothers ake uko. Ndari busy kumboona mafirimu zviri sei magisi munhu. Dai ari kumboona mafirimu zvake. Dai is busy being Dai himself. What do you say, guys? Ndambotaura nyaya yangu yeuyu yetimadogs twedu but ndazoti no, let me just start by discussing nyaya yevanhu vari disabled mulockdown kuti vari kuzvifambisa sei. Zvine pakawanda, so let me just give you an example this other lady. I'm not saying kuti ndo situation yaari right now. That lady haatotauri, saka mukukura kwedu isusu mukadzi uyu ndezvekuti tiri vana ka teitikamuona because of masign language aiita yeye, munhu wese vana vaiita sei, vaimutya because hapana aigona sign language. Maibata hapana aigona chii, hapana aigona sign language, ndo yanga iri main issue. Anthony to come, my connection is bad. Oh, okay, hey Terry, how are you? Saka chii, even tichifudza mombe mudzimai iyeye nyangwe akakuona akada kubvunza kuti mama varipi, baba varipi, muspidi yairohwa nevanhu vese ipapo yange yakaoma. Ndosvika toripota kuti munhu uya uya asingatauri chii tamuona, but chii anga achitaura. Saka dzimwe nguva aigona kuti akati signature odaiwo so zvaiita zvezvo isasei tasingazozvihwisisi mani, nekuda kwaizvozvo taimutiza. But I'm not saying kuti munhu ane machallenges ari kuona right now. Ndangozvifungo kuti ndo imwe situation yandakamboonawo hangu, but ndezveupwere. Right now ndoziva kuti she is actually married zvake, mabasa ese anomagona, zvese andori nefamily yake anogona. But what about those vari handicapped? Vanenge vachirarama sei? And also pane mumwe akanditi zvoni uchimboreisa issue yekuti friend yangu anoita izvizvi yekuti let's say before lockdown handiti vanhu vanenge vachifamba kana kuti vatsvaga mari vachipemha, asi pamwe uyu mumwe wacho anenge asingasoona achitungamira. Saka vanhu ivavo panguva ino vari kurarama sei guys? Chimbondiudzaiwo kuti munoiona sei nhau iyi yekuti vanhu vari disabled panguva ino munofunga kuti vari kurarama sei ende futi vangabatsirikana sei as well. Hey everyone at the comment section. So ndaisa link yangu mombondiudzawo
but pane munhu akanyasa point yekuti ko vaya pataipinda mumabhazi paya tichienda kana kuti Gweru kana kwaMutare, kune vanhu vaive veikwira kana kuti mubhazi, vanhu vaive vaikwira mumabhazi vaya, mudzimai anogona kunge asingaoni, murume asingaoni, vanhu vaya kuda vairarama nemari dzavaipiwa mumabhazi muya. Saka right now kusina mabhazi uku, vanhu ava munofunga kuti vari kurarama sei? Ini I didn't have an answer. That let me just go and discuss as well. Ndimbonzwa kuti vamwe vanofunga kuti chii, or maybe utori nesituation kuti wakaona kuti evidence yawakaona kuti munhu wakadai anorarama like this and this and this, maybe we might end up helping, you never know. So ndosaka ndaisa linki, but topic yedu yakanyanya kunangana nevanhu vari disabled nhasi. That's the main topic yedu yatiri kufocusa nezvayo. Chirama ndichisa maybe it will be 30 minutes discussion. Yeah, ndozvezvimwe izvozvo. And ndisazoziva kuti vaya vananadanhiko nanachichichi vanoita zvevanhu vari disabled vanenge vakavhurawo here izvozvizvi kana kuti vakavhara as well. Koyo vaye vanodzidza vaive, saka vari kutiwo mazoom lessons here kana kuti zvakatongovhara nawo zvakadero. So yeah, ndombonzwawo maybe mune hama yamunoziva mumbotidiscuse, muchimbotiudzawo kuti vari kuzvigona sei vanhu ava. Saka let's see kuti ndiani angakwanisa kupinda. Inini hangu kusaidi kwangu kwandiri kumaraini nekwandakambofamba, ndatoda kureva nhema. Umwe musi patata kubva kumusha, kuna baba vamwe so ndakatozongohwa nevamwe vanhu vakundiudza kuti baba ivavo vakavakirwa musha, zvezvokuvakirwa ndofunga asizoti maenjoy kwati chii, vakavakirwa musha wacho. Ndikatozoona wakanaka singamboiti musha wavo, vakavakirwa flati, then pane toilet nekitchen zvakanaka, ndobva zvese zvapendwa, ndo zvandoziva. But kuri kurima ndaibvunza saka kana kuri kurima kudai vanozvifambisa sei, because murume haatooni zvachose, mudzimai ane short side, saka pashort side ndopafunga ndova kuti unongoona zviri padhuze dhuze kwete zviri kuri, asi hana magirazi mudzimai uyu. Saka ndo pandadanzwa kuti saka vanofambisa sei. Vamwe vakadanzwa vanouya kuzorimirwa, ndo zvandakawanzwa vanouya kuzorimirwa. Ndofunga nevanhu vemusociety vanouya nemombe dzavo varimira, vadonesera mbeu, kana vapedza kudaro vodzokera. Asi kuvaka musha ndofunga ngavasitorina musha wakati horuno, vakaita zvekutozovakirwa. Izvozvo ndo zvandakadzidza. Maybe next time kana lockdown yazopera, ndinogona kana vachida ndinogona kuzomboenda ndonombotaura navo, ndimbonzwawo zvimwe zvezvinhu ivo zvavari kusangana nazvo. But uku kumusha guys, hamusi mutown, kumusha pamba pavo patori padivi nedust road inofamba nevanhu vakawanda. Then mumwe musi tichofamba taenda kwanyika, ini handina ndasikatovazivi baba vachoni, vaifamba netsvimbo, ndiyo vaifamba nayo. Ndatozoudzwa nemumwe brother yangu kuti baba avachi havatooni. Tikati saka vanoendepi apo kwaitaka kutonairiwa, vanga vachina manyika. But hazvizoiti kuti ubvunze munhu kuti kwai munoendepi kuchinaya, apapa vanenge vasingaona, vanenge vasina futi transport, moendepi kuchinaya izvozvi muchina manyika, apa kune lockdown. Handina angukwanisa kuvabvunza, maona manje. Saka ndakasangana navo tikatovaona tikandovasiya panyika, asi I couldn't ask kuti vari kuendepi uye chinangwa chavo chekuenda manyika ndechei. Handina angukwanisa kuda sei kubvunza. Hey Sadombo, long time, how are you? So yeah, that's basically it about today guys. Saka if you have issues man, kana kuti zvamunoziva zvikuitika kana kuti just let me know. Kana pasinawo, then it means kuti hapana kufesa machallenges. Maybe we're gonna pick 1 or 2 people. Maona manje. Ndashiba. Ndashiba plus kamera yacho niyo yakadhakwa. Munoma muna malaisi ari nani. Ndashiba handimbozvirambe. Ndashiba ndandiri kumusha. Saka ndashiba pamwe zvichazodzoka back to normal. Sezvo ndakadzoka kuHarare. Handizivi guys. Asi kushiba ndashibawo. Saka yeah.
changomirira maybe 5 minutes kana pasina zvachose chose munhu anoziva munhu ane situation yekuti ari kufesa machallenges right now, then totongozova kuti topic yachoni it means kuti akutorina zvachose munhu ari disabled ari kufesa machallenges. Mumwewo pamwe iye haatokwanisi kufamba, mai ake haakwanisi kufambawo, pamwe anenge atochengetawo vabereki vake asari mwana, zvofamba sei? Maybe my help that person, you never know. But kana iri iyi rikarimba ndatisaura kana after live manje handizokwanisa hangu zvokuti munhu anoita sei anozouya kuinbox akunditi ndaona live yeya ndoda kuti chii ndine munhu but asingakwanisi kuuya palive chii ndine munhu wangu akati izvi dachi mashemarienzi achizvinzwa isusu tinowanza tinowanzouti kana paine issue yatinenge da kuti tibatsirane nayo as mashemarians za kuyoutube, it's only that kuti now ndinoita both pandiri kuita kuyoutube ndikubva ndaita nekufacebook ka1 so that handirambi ndichiripita malive angu. As mashemarians vanodawo zvinhu zviri transparent ende zvinhu zvachoni zvinowanzoitwa palive kana paine need yekuti munhu wacho adi anga achikwanisa kubatsirikana anenge achisika. But I feel like I don't know mwari vandiregerewo kana kuti ndogona kuzotadza kutaura, ndofila kunge ndine passion yekunyanya kushanda nevanhu vari kumamisha, ndo passion yangu iyoyo. So if I find someone anenge ari maybe ane interesting case asi munhu uyu kuda ari kumamisha chaiko zvokuti hapatorina kubatsirikana kwake, then maybe we might look into that thing. Ndo zvandokwanisa kutaura. Handisi kuti vemumadhorobha havaiti, but ndikuti inini personally passion yangu I feel like iri ndeyekuti ndinoda kufocusa nevanhu vari kumamisha, ndo pane passion yangu. Kumachonyonyo inini ndokwandoda personally, kwekuti even munhu wacho nokuti anotenga bhari sipo haakwanisi kuti anga achienda kugrowth point, munhu kunotenga sipo haakwanisi kunge achienda kunotenga shuga kugrowth point. Ndo inini hangu zvandoprefer kuti kana tichizenge tawana munhu akaita saiyeye toita sei, toita focus on that person. So yeah, ndaita introduction yangu pasara 2 minutes. Kana pasinoauya neissue kana necase, I mean maybe pachapera lockdown ndichavawana ndega ndichifamba, ndichatozowedzera kusviba ndichawedzera kusviba kupfuura zvandakeiti. Ndakanzi nditenge sunscreen, ndofana ndotsvaga sunscreen mangwana guys. Pane munhu akanditi anzotenge sunscreen, nezvandiri kufanira kuzenge ndakuita right. Hamurevi nhema shuwa, vanhu vane machallenges vakawandisa panongoda vatsvagwe. Very true, that's why I'm saying kuti inini I prefer kuenda kumachonyonyo ndo kune passion yangu. Makadini zvenyu Budi Paradza, makaisa pamute? Ndakaisa pamute. Ndakuhwa manje, ndakuhwa. Ndiripo makadiko. Tinane, munofara here? Riri basa ramuri kuita iri. Redi kungodero hamusi kuona tiri kutoti tione kuti toita sei panguva ino. Muri kupi imimi? Inini ndimo muno muZimbabwe. Kana muri muZimbabwe zvakanaka, tichakuonai zvedu manje lockdown yapera. Taurai chinzwa. Ndaona nyaya yamauya nayo inoti ndikati regai ndimbokontributa. Right, nyaya yandinoda disability vanhu vekusociety yedu
yagara isingavapi mukana wekuti vaparticipate musociety nekuda kwezvavari. So vanhu vekuti dzimwe nzvimbo mukatarisa vana vakaremara, vanhu vekuti havabudiwe navo kunze, havafambi sezvinoita vamwe vana vachiendawo kumambuzi vachiita sei, vana vanogara vakapfigirwa kuti vasaonekwe nevanhu, kuti vanhu vanonyara navo. So ndiri kuti kuuya kwechirwere checoronavirus inowesena situation yavo, nekuti tingati paya pekuti vanga vava kuitawo zviri nani zvokuti vanhu vava kuaccepta musociety, iya inonzi pachirungu inclusion. Kuuya kwechirwere ichi chakudzosera futi kumashure, vakuiswa kure zvekuti even pachapera chirwere kuti vanhu vavatambire zvakare vadzoke palevhu yavanga vasvika yekuvagamuchira musociety, zvinova affecta. Toonazve kuti vanhu vane madisability, vanhu vane immune system yavo. Asi madhima ekwenyu akati wandisei, mune two madivhaisi? Ndine one. Kana madii kumbesa kana ma-earphones zvimanzi zvozoita muchifamba. Alright, miraindi akakonekta kubluetooth yemotikari. Alright, ndibvisei ndigopinda futi. Alright. Ita sei kwenu? Ndichazonda mubvisa sei? Amene ndatongoti save guys. I hope anokwanisa kudzoka futi amene pandabaya. Ameno pandabaya. I don't know kuti ndabaya papi. Maybe ndabaya papi. Hopefully vanokwanisa kudzoka. I hope vanokwanisa kudzoka. Handizi kuti chisha ndabaya chakandisei. Kana mukasakwanisa sei? Pane munhu andibvunza kuti Jai mwana wako here? Jai ibrother yangu, ndo last born yemba medu. Ndini first born yemba medu. Jai ndiye last born. I hope anokwanisa kudzoka. Amene chinja ndabaya chakanzi saka I hope chokwanisa kuti vange vachidzoka ini. Ndiripo. Nhasi tamboya neiri serious guys. Nhasi tamboya nenyaya iri serious kwete tumajokes. Yanamboya nayo nhasi. Maona manje. Ndoenda nayo. But guys, like I said, disclaimer. I'm not saying kuti vanhu vari muHarare havawani machallenges. Ndiri kuchini passion yangu nini iri kupi, iri pakushanda nevanhu vari kuma-outskirts, kumamisha. Handizivi kuti nyaya yekuti ndakanyanya kugarisako here kana kuti ndonyatsa kuhwisisa kuti kana vakomana wachinzi unofamba chigaya yekuti une uchifamba tingoti pane imwe yacho andisingakwanisi kutaura because vanhu vepadhuze nesu, but anga atori nemachallenges anga ari serious munhu iyeye ndo. But ndakangofunga kuti vaende kubus stop chaiko ivo vaiona nhamo. Maona manje saka vamwe vachizopinda kana kuti mungoro wozoenda kunotsvaka kune bus stop kwacho wondovatira mberi vozodii. Saka inini am more inclined kuti ndoda kunyanya kushanda nevanhu vari kuma-remote areas, kumamisha uko. Kana wiki chairo ndinogara ini donge ndichitenderera. So I'm more interested hangu nekudzidza zvekuma-outskirts. Muharare munomu kutondikanganisa because tiri pa-lockdown. Kungopera kwayo chete munenge muchizoonawo ndeita pamwe meve makutozoddzidzawo mamwe masituations amunee musiri kuziva. Waona manje. Saka that's pretty much it. So kutoti pamwe inini kana ndikange ndatanga kunyatsofamba ndo pandichamadiscover macases aya. Itopinda ine rimwe zita ndofunga handisi kuti chisha ndabaya chakanzi save.
and handikwanisi kundonochitsvaga ndachakanzi save vanga vachitaura veve sora hamene chichadabaya handozoni ndabaya kuti bhani here kana ndabaya kuti chii I have no idea but ndangozoona pakanzi save chete ndikasvika 25 minutes then kana pasina mumwe anenge apinda tova takati totaza kuti this one we have actually talked about the issue and hapunawo akwanisa kumboti nyeu indega initana kunozvivhukunyura but after lockdown but manje I think maybe issue inenge yakuya pakuti ndikaida kunovhukunyura after lockdown ndichange ndangonyanya kufokasa pamwe nesaidhi randoziva reri kupi reri masvingo kuti munhu akati ndoziva kuti ari pakati munhu akati ndoziva kuti ari pakati ko vamwe ndesikasiwo ndovawanepi maona manje ndosikazivi kuti ndovawanepi hanzi shi Marsha Nation, how are you? Ndiri bomb, guys. Thank you for supporting kashima-drama twedu twatinenge tichiita. Kune vasingazivi notion manjira brother yangu futi vanhu vandoita nazvo zvimadhirama zvangu ka mabrothers angu guys handisanamboita kunze kwatakaita kumaoutgame boye ya ndovasiri mabrothers angu zviri seivutetimuka ona manje but vandonyanyoisa navo tumaskiti twatuya ndevekumabrothers angu yatone chiedza how you chiedza ndiri sherori zvako ndiri bo hamene mimi kuri sei kwarari kwarari haungona kuri kuti bvuma ngati kurya sadza nebora yawa kuibhadona oh my god handisefutili bandati ikasvika 25 minutes ndobva ndaita sei ndobva ndadonha zvangu 25 minutes tobatana mangwana ndenda kukudzai tunanyaya twangu turi siri nhasi nambondomboitawo zvinhu zviri serious aona manje zviri chii Calvin VP Ruocha, how you say very boy Ray Carvey let's see 23 minutes right so I think ndo zvanandingori nazvo zvanhasi ndo zvanandingori nazvo hangu zvakakosha aona manje like I said kuti after live guys munhu akazouyawo kuinbox Booty Benson mune chikwereti che stembeni varipiko sisi wangu stembeni vari kupi ndati undikwanire kana uchingoona nguva kwana sisi stembeni varipiko vachauya handiti munhu ane foni yake haiwawo mozoda ndavasuwa kani ukaona vasiri kubata zurata kukusuwawo haiwawo vandisuwa ndezvavo izvo nyange vakasataura ndikuzviziva kuti vandondisuwa vanouya manje dhondora muri bo ndikuita maecos inhasi kumahwine saka iri seupenyu ndizvozvo
simuno tiri kutsva naro zuva pamunosvika tombokupakurirewo zuva. Ini ndiri kutobheka ndiri kutofunga chandakadzokera kuno kuchi Kumubvisana kuskosangana nelockdown zvakaneta apa makuda kudzoka futi maizokudemba moziva. I would rather be there ikoko. Maizoda kugara kunoku kusina sisitembeni mukuti chikwemi. Ndiri kuti I would rather be there. Haufunzwa chirungu. Aiwa be there we. kuZimbabwe. Aiwa uko sisitembeni vaisalana niko. Tauya tese. Vauye zvekudero mungatita zvimwe vauye zvekudero. Aiwa taura zvako handi kunyaya uri kutaura. Ehe, ndicha nyaya yangu yechi. You know life ndikuita ma-echoes. Ini kusaidi kwangu hazisi kumanzwa ndisizi kuti nei. Mangoda ndisi kusaidi kwamasawi but handisi kumahwa. Nditi chirikuitika because ndiri kutoanzwa ari kuya munhengereno. Muchi mutungirini twangu. Komukambobvisa. Ndati ipapa ndatozopfekedzera ndandisina. Asi taurei nichinzwa. Right, unoziva kana zvinhu zvisina kumira mushe munyika kana kungoti tongoti general. Mandirika. Vanhu vanotanga kuafectwa ndo vanhu vane machallenges. And society tikasava nemwoyo wokunzwirana vanhu ivavo ndivanoramba vachitambura. Kusaka initiative yauri kutotaura iyoyo unoziva kuti out of 100 even ukakwanisa kubatsira munhu 1 Mwari vanongozvitenda. Kusaka it's a good initiative. I hope kungoti wazodzoka unoda kuenda kumasvingo kokwedu isusu kwaseke kunendwa nani. Aiyo. Handisi kuti kumasvingo chete ndiri kuti ma-outskate musiri musiti. Ndo maunonyanya kuziva. Kuti hamusi mamandonyanya kuziva but ndiri kuti I feel like vekunze kumamisha chaiko uku vanogona kuwana help ishoma. Aiwa ndizvozvo kunogona kuri kwachirumanzi ndinoenda ini kwachirumanzini. Handidi. Aiwa kasi good initiative saka pusha. And don't make it one day off wongoti zvatopera. Imboramba uchipusha kuitira kuti vanhu vave neruzivo rwezvaunoda kuedza kuita. Tobatsirana tichijamba. But I know that it's very difficult. Imagine kuti isusu ma-able-bodied people life yakatooma izvozvizvi. What more about them now? It's a big challenge kuti kana usiri mumashoes mavo zvinongoita kunge zvinhu zviri normal but zvakatoomesesa kunzo. Handiti. Hausi. Let's see panopera lockdown ndozangu kuti ndichavawana panopera lockdown ndoziva. But what I'm saying ramba uchitaura about it. It doesn't matter kuti uri kutaura another topic.
but iyo yema-challenges keep on bringing it in kuti zvisinke musoro medu isusu vanhu vanogona kubatsira nandide watini ndine chikwereti cheko ini chaunombwa wataura pachena pano mutu vaita munyama vari kuzinasi vari serious netimu ravo vari kuona uko vari kuona series aripo noshi uko noshi ariko nenaitoni mina ndibvise kamera ndiende kwavari mirai ndiende vanoda kudhasi vanokunanaidzai ngavauyawo mirai ndifambe ndiende kwavari ngavauye tinzwe zvavarida kutaura zvacho right boizi noshi chimbodzimai kana kuita pause excuse me kana kuita pause excuse me wowe ndadzova vamasawi vari pano palive simukazve mukazi makabatidza makenduru vanoda kuona firimu muyekero ngavati atisiya yefinochi iwo ndiwoko watiri yefinochi makadi kwakuru makadi makasimba hazvihwikwi usisina volume ingai ndiri kukuhwaiwani vendisema earphones Hello. Vakuru vedu makadi. Makasimba. Noshi kana wakuzoitawo drama nekanza. Hamusi kundinzwa? Hello. Halo, ndikukuhwai. Handichanzwini. Ndikukuhwai. Vamasawi ndipe maheadphones. Kuti ichiko. Pamwe foni yacho ndiyatofa. Vamasawi mauraya foni yangu. Apa ngachita bozwera chinhu ndivamasawi mauraya. Konda urayei ninako. Hello. Noshi? Hapana. Foni yangu yapo. Jesus. Who passed it away? Aiwa, Masawi ne ngonda chikuita live yangu zvakanaka. Kwenga ini ndikukunzwa wani zvakanaka. Unmute. Mukunizwa? Ndikukunzwa zvakanaka ini. Kwena ndikukunzwa chinhu wani vedu we. Ita mushewe. Chichaitika. Handizivi Vamasawi nanjapo kuhwika kana nothing. All right, kusaka bye-bye, all right. Meno bye-bye. Apana ndikukunzwa ini. Sorry. Alright, bye. Bye-bye. Remedy of crazy. I think it is a data mistake when I did this video. Data mistake paper. Munhu uya anga ari mumota achitaura ndofunga ndabaya apa chakuzotanga achinzamisira ndonga ndakazokera kudini kuno mutsogota anonzamisira ke ndange ndamubvana chaiwo kana mubloka ndofunga nemistake. Guys, ini handitomboziva kuti chiitika nefoni yangu saka ndakuenda bye-bye. Hamiwo chichaitika nefoni yanguwo yafawo ipalive ribheso ndichada kubatai kuseri why foni yangu yazongofa nditana nemichats why. Guys, bye-bye. Bye. Handicahwini guys, handicahwi chuni.
saka ndakuendeni ndokuonai mangwani maybe mangwani chambokudzai drama yandakaita iwo drama because semunhu angakavenga mbwa pano pasina kudenga mbwa anenge asikadi kudziona vedu munhu wese can testify kuyoutube aiona kuti ine mbwa tanga tisingaonani but drama rakaitika pambwa 2 weeks ago ndakapefuma guys ndinozoti mbwa inogona kuibereka ka I guys, bye guys, ndakuendeni, bye bye, good night, bye.